Simplex ndaipo. Madminox seko Elder. Ndiri bo. Unobore Elder. Kositare nyito mu Simplex makarwana upi. Simplex. Zero lakabva kore zero. Kana nina achitombozima akanipa zero. But I remember that kuchikora. Akakuwa zero Simplex. Igore ripiro. I think it was Form 2. Form 2 ndati igore ripa nakuti ndara makura fama mndara ichaziva kuti makura ndavafunza makura oteka music ndeavi hani chikuremember uchikora mndara fama makura igore ripi. It was 20 I think 2010 yeah 2010 ndobanda poa still Simplex. Star yako jari unonzani? Simbarashi mwana. Simbarashi moyo wazvaro Peru. Samdana nazo zinda kazvaro kweli. Yo haina ndisiye. Tutanga utozvinzwa panapo. Nazvaro kweli. Kubwa chimkoba. Tapa. Ukusi kumushero. Tapa kumushero. One gate rinopisa tapa. Ndokwana G-Fresh. Unga urusiwa. Alright. Ko G-Fresh wazumzira ko. G-Fresh ndakambomona. Alright. Aisenza nani ngi aisenza same complex ne Segura. Alright. Aiwa ndo wanachiwa. Saka zve music makazvitanga rini? 2014. Maita zvekuimba kana zvekuproducer kana zvekugadzira mabeat chii chamakatanga nacho? Ini ndatongotanga tongoproducer kugadzira mabeat. Uzi ndaito tichigadzira mabeat angu ndaita make sure pane dzidzire papo ndaita make sure ndikudzidzira futi like kurekhodha vocals. Saka zvatongotangira 2014. First rhythm yakagadzira inzi. Ichatombosiya zvakudhara zvima projects izvozvo. But chandoza ndoti ndototi zvima projects kuti ndaitoti ndikaita zvimanhu aitonagwa nazvo. Ndikavhura archives ndotosangana nawo maprojects wa. Saka pamwe hautomborina mama projects awakaita? Mabeats aripo but vocals handisisina. Mama rhythm awakaita uchatomboziya kuti anonzani? Ndikavhura archives ndomaziya but izvizvi kuti ndiziye kuti rhythm anamboita une imwe yanzi chiwa pressure rhythm. It was 2015 I think. 2015. Don't you remember? Imwe yanzi chiwa Midlands Xmas. Yeah, Midlands Xmas. Alright. Kora kaita kuti muzikanwe manje takungoita fast forward because mukuti nonokera. Ndakunogara kana chigwero. Nongagwero mamusikazikanwe German saka tingoenda kuHarare. Wegwero atondisiya. Wakuziya? Zvokudaro? Ikatazazika makuba. Raita kuti muzikanwe. KuHarare atondizikana ka it's TDS Vibes radio. TDS Vibes. Angarisiri reggae like. Reggae so. Rachangamire dongo. Changamire dongo. Alright. Ndorata ndizika kuHarare. Pamba nani akanyatsoita kuti muzikanwe ipo? Sekalas. Songa yacho inonzi? Changamire dongo. Yangonzi Changamire dongo. Alright. Mamuchiri kuSolid Records ka? Nachiri kuSolid Records. Wavundewa? Wavundewa. Alright. After ipapo nderipi rimwe rakazouya? Ndazotanga kuita maridhim akati one day akawanda ndikazomadomese nemazita but ndazopesa recently rakanyatsoblowa last year and wannabe rhythm. Ndo rhythm azonyatsoblowa last year akablowa. Ndo rakuita kuti munyatsozikanwa nevanhu pamazim dance ndiro rakatonzi rhythm of the year wannabe rhythm. Auite? Kupa maartist apa ndeapo maartist amakarekodha ane mahits enyu akana 5 taura yakana 5 Sekalas, Freeman, Just Signal, Get It Tight, Killer T. Alright. Anoona kutowanda mudara nacho akutowanda. Akana kupa muzira zvine basa? Wakawandisa mudara. Umwe wacho unokangana namazita. Saka munosenza mega kana kuti muna manager kana kuti munoita sei? Munodaira mafoni zvese munoita mega? Auzoita zvinhu zvese ruwanika. Ndani wamunoshanda naye? Manager. Ndani uye? Crispy. Uchimpana chanje akagara apa? Ndiyo wakumanya zvakaita kuti zvacho zviitika mezi. Saka vanhu kana vachida kufona vanofonera iwewe naCrispy kana kuti Crispy? Mostly vanobata Crispy. Because inini hangu ndinenge busy nemustudio. Kana ndamustudio ndisingatone madisturbances. Saka vanobata Crispy. Kuita mabookings. Ubuka madates. But zvikuita azvo? Azvizorambe. Tipeka namba dzaCrispy wacho. Siri kuda daita kutozisiya.
tipeka namba za Crispy. Crispy 0777 090 083. Inda kugara utangoverenga news zo. Yafanira news kamera. Relax sha. Tungotaura wakuda kugemuka bachi. Aiwa ndokuti zvifaye. Are you married chikomana? Une mukadzi? Aiwa ndina. Uchiri ngodana nemabhebhi 1 or 2? Yeah, 1. Did it to Bariki like Chadam. Unozama zimdanso kungotambidzana tambidzana. Ngotambidzana zvitofaya. Ini handiko zimdanso kasteri kanosi. Tirikwese. Saka iwo mazhonera aunorekodha akaita sei since wakuda kuramba zimdanso yedu. Anakwiramba ndandirikwese. Apart what are uko ikoko? Handiko ezi kuti iyo yegaka ndirikwese nini mamwe acho chii? Afro contemporary unondwana, ujazz unondwana, hip hop unondwana, afro pop unondwana. Alright. Dance uko unondwana futhi ndakazara nditi. But chiri nani ma-rhythms kana kuti ma-singles? Ma-singles. Ndoanobhadhara? Not ndoanobhadhara. Umwe ana zvinomitira. Ini ndoitwa nema-singles mostly. Neyamwana nongoitwa nema-rhythms. Saka zimdanso mashoma kama-singles than mamwe ma-genre? Akawanda manje zimdanso. Akawanda kwezi ndobhalansisa. Okay. Saremira one side ndobhalansisa. Saka munovhura all day all night kana kuti mune time yamunovhara? Isusu all day. Kunight harizoiti all night harizoiti izvozvo. Zvinodependa kuti munhu achanenge bhuka hawo. But mostly all day ndovhara kuma 8-9. Alright. Kana munhu akazongoona kuti mawirirana munogona kungopinda pa-night? Tinorowa night baba. Kana 1 week chacharational. Moshandise chisolar? Solar generator magetsi. Okay. Because magetsi hakuna kaizvozvi but zviri kungenga. Zvarongeka generator, solar. Zvese backup yesengerity. Saka munhu akauya anytime tongorwa graft. Hatina zvokunzanza kuna magetsi anytime. Aiwa. Chimoresa nyama neshamwari sezvo muda kuverenga news. Makadi muri Zimbabwe stera munonzi simplex simba rashiboyo. Simba verenga news enzia. Aiwa ndotiramba mchitsigira madzangu. Irura mukutipa unofadza ndimukutidadisa. Rambai muinesu nokutendai zvikurukuru. Zvotopera? Wana ndiwedzere zvimwe. Hauna baba naamai kana masista nemabrothers uright iri? Vanogara vakatendwa akaundara. Vanotenda hama dzangu idzo dzandisingagara chitenda. Vanogara chitendwa. Chimowamurisa unovatenda samweni noti apa? Nokuti baba namai vangu anonzi babani? Baba Simba namai Simba. Makanyanya zvenyu. Varipi? Agweru. Pamwe wakaenda kakujoni kunotsvaka mari? Vazoende Joni. Waita boja manje. Niceness. Wakuseka manje.